Mariwe Jehovha Rugare kudai kwetiri. Jesu wakafira vanhu pamuchinjikwa kuti kusawana umwe munhu unozvikudza. Amen. Ndozvakaita kuti Jesu aroverwe pamuchinjikwa paya. Kuti pasawana umwe munhu chambozoti bamba vangu vaka ndovakakufira imi. Dei paya kuno munhu wokunzi kwaMutanga ndokwakafira Jesu. Dai tati tichinamata vanhu vekwaMutanga. Asi Mwari wakaramba akati ndinoda kutuma mwanakomana wangu mumwe azofira isu kuti tigowana zhira yokuenda kuna Mwari. Kuna Mwari hakuendiwi nemhaka yekuti munongouya muchinyarara muri munongoti zira mugori moenda kuna Mwari. Kuna Mwari kunotendwa nomunhu unotoshingaira kana kuchiimbwa iye unoimba, kana kuchiuchirwa iye unovuchira, kana kuchinzi rugare ruve nesu iye unoti amen, kana kuchidzidziswa mashoko iye unobata mamwe mashoko mashoko anodzidziswa achienda kumba kwake andoshingaira kuti izvi ndoda kuzvirega izvi. Ndiyo munhu une gwara rokutevera Mwari. Kana mukangozvinzwa koga vapfunde musingagoni kundozviita, hapana chinoshanda. Mashoko awo aMwari awo ada kutoti mutopota muchiti huyai pano vapfunde, munogona kuhwisa zvinhu zvisei kwakatarireiko dambukurovai 10 Eh, munogona neko kuhwisa tichikudzidzisai zuva nezuva imi shoko raMwari. Tinomanikidza mwoyo wenyu kuti kuda kuda dzimwe dzenguva tingandowana imivo muriko kushe gwekudenga isu zvakona tikati asi zvokwadi murume wakadini wakabata waka achiterera achiita zvose rugare ipo pano mukati mehana dzedu zvimwe zvinhu tongoziva tongozviziva timene kuti izvi angaitaura vapfundi izvi havangozivi havo izvi ndizvangu itaipi yangu yokurarama kwokusaziva kwangu pana Mwari. Pamwe dzimwe dzenguva handi manga muchiimba sezvizvi nangevo madzimai edu ngaazive kutevera isu varume vavo chaivo kutevera kuti regai nditevere baba vanomhaka kuti ndopendotorarama ndiri pezviri kwete kuita mbiri yokuti mukadzi wako pfunde unokudza vamateko achikona kukudza iwe ah. Haugoni, haagoni kutevera Mwari nemhaka yekuti mukati mehana yake munenge mune godo rokuti ndakawanikwa nomunhu usina kuchenjera, dai ndakawanikwa nomurume uya uya. Haagoni kuva kuna Mwari nguva dzose. Maipfunde vanogona kukona kuva pana Mwari, asi vari pouri vachitoshuva kuwanikwa panext door. Havagoni kuzotevera Mwari nemhaka yekuti mwoyo wavo unenge une chigumbu zuva nezuva chokusaziva. Ai, zvazonyanya izvi. Rugare. Iri rino shoko raMwari rino mutanga rine. Kune vanhu vanogona kugona kuritevera nemhaka yekuti izvi zvino kune mumwe munhu une quality yoku wakapindwa nadhiabhorosi wanga achidzidziswa uya uya unoti kana vanhu vakachero mudzidzisi pakasumukira vhangeri unenge achingomuopoza ari mukadzi wakatogara pasi asumuki asi unongoopozana nomunhu uye usvika apedza panongoti amen iye nenyararavo umwe akasumukazve obva kuti ah, upiko naye kusvika panongoti amen basa rake ndiro kunyanganidza zvivi zvomumwe munhu kwete zvake bodo kutarira zvomumwe ko zvako ndio zvinonzi panguva ino katonamata zvinezvi munhu unofanira kureva chi zvivi zvake pana Mwari kuti ndiponesei Jehovha mutikanganwe nemhaka yekuti ndiri mutadzi handigoni kugara navamwe zvakanaka kana ndikataurwa chete ndikatsiurwa nomurume handigoni kuti vasati vapedza kunditsiura ndendatodavira imi Mwari ndimi munotoziva kukanganisa kwendinoita munhu achizvitaura kuna Mwari amene Vana vangu havana chavanondipa nemhaka yekuti ini handigoni kutaura. Vana vanotiza musha chero vachiri nemabasa akanaka nokuda kwokushaya kwokutaura kwamai. Kana vana vaya nokudya kwokupa mai, mai vanongotsoropodza hamitisoro mwana wekwanenge ndokutenga koko ndochishamanditengera nebasa rako ungatenga zvemafuta zvakadai mwana unotsoropodzwa vakatega vasara nomusha wavo ndozoita munhu otevera Mwari. Koma mwana Nemwe ndichatoverenga apa. Rugare. Amen. Asi tokona kumbo kumbovangana hanini kuti timbairwa kuti takauya kwaRoy kuno kuti aichikushuva kuti regai tinetodzidzisana mashoko aMwari funde nemaka kuti mashoko aMwari awa ndoanogwa anongotipa kurarama noupenyu nokugara zvakanaka. Tiri very smart ka ini kwakandiona handina kana vanga kaini handina munhu ndorwa naye nemhaka yekuti ndinoziva kuti kakangoiwira regai ndiyo musha mangu ndogara nomukadzi pamba. Eh, kwete kuvirirwa munhu ari kusinuka. Eh, jere uchiposhe uchibaya baya zvimabhora zviya mudzidzisi. Svika mubana nai ndozvoita munhu otevera Mwari. Imi akomana wekuHarare imi. Ndokune dziri kasinuka idzi nemi vana mashekete kunana mutare uko. Munonoka kuchaisa zuva nezuva so murume unochaisa na 4 kumba anosvika na 8 achivara zana zvinhu zvisina nebasa. Eh? Kana asvika muno baba ndiri mwana wako kana ndaka baba ndizvoita munhu otevera Mwari here? Hateveri uyu. Ava imi hamuteveri Mwari imi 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 nhaka imi mukadzi unenge achitaura kuti itai munhu kwazvo hamuzione zvoita vamwe varume eh? Baba vaya muone zvavanoita vaya kana vasvika vauya kare vari pamba pavapa imi ndokusvika kuno ma9 eh? Botsani munhu unosvika kuma10 mukadzi wavata navana vavata mangwananizve 4 yatomukiwa kwatoendiwa chamenda kwajere unotobatie kwajere usiku bhuno vanhu vachakavata handamufonera ndamunyorera ndozvaita munhu otevera Mwari. Rugare. Vanhu vanotevera Mwari ivo vaya vana Abhura vana vana Abhurama vaya vaitotaura nezvava vaitova nomusha tende yaitova musha uya waitova musha waitokosha pa that time ikena kuda kutenga imwe tende mujoni umu ukahwa level yeprice yetendeyo inokunda musha wako iturumusi tende yokuuya kuzopicha pamusha vana Abrahama vaiva netende dzetype iyeyo. Kana murume ari pamusha unovaka musha kwete murume kuvata muchurugu ndotoita munhu otevera Mwari. Munhu unotevera Mwari unogadzira musha nevana vanoendeswa kuchikoro kwete murume kugara nemari pfunde mumba eh? Vana vanoendeswa kuchikoro katadzisa navhangeri sezvino izvi munorihwa kuti vhangeri roda vanhu vakatodzidza. Regai vakadero. Ngavanyarare mwana. Rugare nesuwo. Haisi mhosva yavo. Ngendouya kwavari. Kana munhu usingazivi Mwari unotaura muchechi. Uye munhu usina njere dzakakwana unotaura muchechi. Uchenjeri bwenyika nouchenjeri bwaMwari hazvina kufanana. Satani kakagara muno unomutuma kuti davira izvo, davira ungakoni kuti urege kuponeswa. Hatidzidzisi zvomunoda bodo, todzidzisa zvomurayiro wani waMwari. Uye hatingadzidzisi kuti eh, Mwari wakaenda kudenga rogadzira pokugara kuti anyanya agozovapo eh, rugare irava mogowa kuti kudi kuinda kudenga kunoda kuti kuindwe kudenga munhu arega izvozvo zvokuzhurukusha pana vanhu. Kana munhu akakona kuteerera ini mateko asingazivi murume wake ungazonyarara achitaura ishe wangu. Ndimbotaura shoko rangu ndikuona ndikuona zvandikuona asi ndinoda kutaura pamusoro pevana vadoko. Ndaona vana vadoko vakuda kupomerwa flu.